ndasvika pamba paipai ndakasvika ndakarara nemukadzi wangu zvakanaka naka. Makuseni ndobva ndaona bhurugwa remukadzi wangu riri pasaidi pemubhedha richiratidza kuti pane munhu rakapukutiswa. Rakapukutiswa. Right. Ndobva ndaudza mudzimai wangu inini. Mudzimai wangu ndianiwo wakaita zvinhu neizvi zvinaye kwezini ndandisipo. Mudzimai wangu uyo akataura nyaya yekuti handina mbodaro inini izvi. Ndobva ndati alright. Saka makuseni akari iyaya mudzimai wangu akatanga kundimanikidza kuti handei kubasa. Inini nenyaya yekuti ndaona bhurugwa remukadzi wangu rakavhiringidzwa ndakabva ndaramba kuenda kubasa. Ndakati handisi kuda kuenda kubasa. Ndakati iwo mukadziwo gara muno mumba. Inini ndakagara muno mumba imomo ndichida kuona kuti because vanhu vanga vachiuya everyday. Ndakasarudza zuva iri rasienda kubasa because hapana kandiona nekuti ndakasvika usiku. Right. Tagara takadaro ndo pakabudikira 2 shasha idzi. Dzakabva dzabudikira hadzina kuziva kuti ndiripo. Ini mukadzi wangu ndakagara dzabudikira ndakaramba ndakagara mumba. Ndaramba ndakagara mumba kudaro iyi shasha iyi inenge yakanyuma yakaramba yakamira papassage. Right. Ini ndobva ndaona kuti shasha iyi haisi kupinda haisi kuda kuuya kumba ndakabva ndavhura door. Yakarohwa nehana shasha iyi ichindiona ini murume wacho kuti ndaivepo. Ikabva yatanga kubvunda ichindipa dollar. Right. Uyu mudzimai wangu. Uyu mudzimai uyu mudzimai wemukomana uyu ari apa. Right. Uyu mukomana uyu anonzi mwana watete veava. Taiti kana pamba tabva taenda kubasa. Uyu mukomana uyu pasara mukadzi wangu uyu uyu mukomana uyu auya neshamwari yake. Pese ndaivaona vakagara pasina chakaipa chavaiita. Saka nhau yakazoitika ndekuti mukadzi wangu ndakazomuona akupinda mudzimai wangu kundakatamba uyu ndakazokuona muri 4 sezvo murigara muri 4 inazvo ndikomborere. Ndakaenda kunoudza landlord kuti mukadzi wangu inini maari kupinda umga munopota muchiya ava uyu anouya neshamwari yake. Murume wake paanenge asipo nesu hatigari pamba patinosipo. Right. Hazvina kundikomborera ndobva ndaudza landlord kudaro achibva ationa tichazviona kuti zvakamira sei. Saka pandakaenda kubasa inini kunoshanda kubasa uyu murume uyu anga ariwo kubasa tatiri kubasa tese. Takangosvika takanoshanda 2 days ndobva kwataishanda kwataichera tobva tadzosewa zvakanzi hakuchadiwe vanhu. Saka ndakasvika kumba kuma 11 dzeusiku zvokuti hapana munhu akandiona kusvika kwandakaita pamba. Ndasvika pamba paipai ndakasvika ndakarara nemukadzi wangu zvakanaka naka. Makuseni ndobva ndaona bhurugwa remukadzi wangu riri pasaidi pemubhedha richiratidza kuti pane munhu rakapukutiswa. Rakapukutiswa. Right. Ndobva ndaudza mudzimai wangu inini. Mudzimai wangu ndianiwo wakaita zvinhu neizvi zvinaye kwezini ndandisipo. Mudzimai wangu uyo akataura nyaya yekuti handina mbodaro inini izvi. Ndobva ndati alright. Saka makuseni akari iyaya mudzimai wangu akabva atanga kundimanikidza kuti handei kubasa. Inini nenyaya yekuti ndaona bhurugwa remukadzi wangu rakavhiringidzwa ndakabva ndaramba kuenda kubasa. Ndakati handisi kuda kuenda kubasa. Ndakati iwo mukadziwo gara muno mumba. Inini ndakagara muno mumba imomo ndichida kuona kuti because vanhu vanga vachiuya everyday. Ndakasarudza zuva iri rasienda kubasa because hapana kandiona nekuti ndakasvika usiku. Right. Tagara takadaro ndo pakabudikira 2 shasha idzi. Dzakabva dzabudikira hadzina kuziva kuti ndiripo. Ini mukadzi wangu ndakagara dzabudikira ndakaramba ndakagara mumba. Ndaramba ndakagara mumba kudaro iyi shasha iyi inenge yakanyuma yakaramba yakamira papassage. Right. Ini ndobva ndaona kuti shasha iyi haisi kupinda haisi kuda kuuya kumba ndakabva ndavhura door. Yakarohwa nehana shasha iyi ichindiona ini murume wacho kuti ndaivepo. Ikabva yatanga kubvunda ichindipa dollar. Yandipa dollar kudaro shasha iyi yakabva yaita sei yakabva yatanga
kuti dhola iroro ndiripa apa neshasha iyoyo hatizivani yanovhara mawani. Ndobva ndafara ndakati clue inouya pamba ndaiona but ndansiri so sure right. Saka zvakazoitika ndezvokuti mudzimai wangu ini ndakabva ndamudza kuti ona shamarika iwo munhu wawakaita naye zvinhu izvi kaizvi ndo anofanirwa kuti ugare naye because ini handigari nemukadzi wemuridzi because ini kana achiti ndaenda unoshava unotsvaga basa iwe unosara uchita izvi bvisa zvinhu zvako. Mukadzi wangu akabvisa zvinhu zvake akazvisa kwalandlord pamba ipapo. Aisa zvinhu zvake kumba kwalandlord pamba ipapo mukadzi wangu akanga akugara kumberi kwalandlord. Ini ndakamudamudza kuti iwo uchifuita zvemurume wako. Saka mudzimai wangu uya mukadzi walandlord manje akazonzi namai vake uya tidzure nzungu kumusha. Ndobva uyu mudzimai wangu anzi iwo nawo nemukadzi walandlord iwo hauchagari panapa pane murume wako. Ndakumusira paburugwe. Uchiti makona burugwe mudzimai wenyu. Pana chati chabuda wenyedzi. Chitaongera vashandiswa. Chiri kuenda. Mukadzi akaramba kuti. Hadi mwayo kuda. Chida chaipo chaipo. Alright. Makabata mukadzi wenyu ine chikomba. Right. Zvakaitika ndezvokuti uyu anongoona mukadzi vakarara vari 4 mumba mangu. Uyu akapukutisa rake bhurugwa akasiya mumba mangu. Uyu muri kuona chinhu chakazondipa hasha kunyanya ndechekudai so but handina kukwanisa kurovana nemunhu kana kutukana nemunhu. Uyu anonditi bamukuru. Uyu muri kuona mukomana uyu neshamwari yake. Uyu mukomana airana nemukadzi wangu. Shamwari yake airana nemukadzi uyu ane murume wake uyu murume wake. Right, adaro so muchinda umukadzi uyu akapukutisa bhurugwa rake akarisiya padhuze nepandoisa musoro mumba mangu. Bhurugwa remukadzi uyu. Right, asiya bhurugwa rake mukadzi uyu. Right, ini handauriziva. Mukadzi wangu ndakamudza kuti bhurugwa iri ndirani. Zvakanzi bhurugwa ndirani? Ndire mukadzi uyu, ndire Mainosa. Right, ndobva ndadedza witness. Ndadedza witness kuti wemuone landlord wedu pamba kuti bhurugwa iri rutsvage bedroom mangu remukadzi uyu bedroom mangu. Ndobva uyu mukadzi uyu ataura nyaya yekuti bhurugwa iri rakabatanidzirwa nemwana wangu pawaya akachirisa mumba mangu. Ndobva ndadedza witness yaaripo uya landlord uya ndobva atora bhurugwa riya akaona bhurugwa riya rakashandiswa chichiri kunzi rakabatanidzirwa rangati pawasha inani. Ndobva ndaona kuti mukadzi wangu rake akarijombora akanorwacha iri ndakandava pamukana ndakabva ndaritora ndakarisa mupabhiri ndobva ndarisa muhomwe. Ndarisa muhomwe bhurugwa remukadzi uyu. Mukadzi nemurume wake nyaya yakatomboenda mapurisa akabvunziwa mumapurisa kana ndakavharirwa ndakasungirwa nyaya yemabhurugwa iyo ndakatovharirwa kuti ndipe nemufundisi wangu ndakasungisa kuti ndibuditse bhurugwa chete nyaya isaende kwamama. Ariko po nyampinga inside afonerwa napo ngirikini mufundisi wake angakapiwa samoni chicha makaningira sei vakasina kunyorwa samoni mwetetero mfundisi akaza ukuzi kunyorwa samoni aiwa saka okay fine mozapanza ndinotsva matimi mukadzi asi wenyu. Uyu mukadzi asi wangu. Wangu ndeuyu. Abwe zvitaura nemurume wenyu mazvinzoi. Kuti ini vakaenda kumagara nendo pandakuzvikudisa kusvika ndakuvatinwa izvi vakudazi kuti anzi zvanzi ndakazokedzana ivo kwete kuti anzi inini vakabvisa kugara amhere kuti ini dzamu dzedu dzisinokwana rufungu rakakawanda katora kakawandisa izvo zvinowanda kuti vanondiudza kuti chinova azvinhu zvati andini ndakaura ndinoura vakatonditora nditi mwana mudiki vachiti vada kundichengera mai vangu vavo aiwa unogona kutogwa mwana mudiki patinonoura ini nandiite zvipindurai mabhurugwa kuti bhurugwa renyu ndiro here rakawanikwa bhurugwa rakawanikwa rimbandire apa
dhura vakawanda. Inini rangu ranga risina kusvika nekuti inini mbama vanga ranga risina nekuti inini mbama vanga vatondidzinga mbama vanga ndasina kupinda. Saka reava ndo zvandakapinda sei reava handizivi kuti rakazopinda sei. Takatodziti vabvunze nameno sinenge rakapinda sei. Ndakatovabvunza rakapinda sei vakanditanzi vana ndo vakabvisa hembe vakabatanidza bhuruka renyu rikapinda muno. Ava vanga vakatoyanika panze ndikavaudza ndikati vana vawache. Vana ndo vakawacha musoro ava vakayanika arawo panze. Ndobva taurumba radonha. Saka vana pakubvisa vanenge vakatobatanidzana nehembe. Vanaudza vana vafanira sebhuruka rakashanda. Bhuruka rinoshanda here baba. Uchapa mambo. Bhuruka uko rakakushanda uchapa. Enda kurasa mazuru rinoshanda here baba. Namushanda rokona rine tsvina. Asi kana richibva kuwaya raizopinda rine tsvina seimba menyu. Mazuru. Uchapa kunotaura mambo usina basa. Ndataura zvinhu zviri fair. Ukona mukadzi wakuchukutisa nebhurugwa rake rakapfeka. Uchapa mukadzi. Bhurugwa rinomara rocheka remakona rocheka. Fana kuti usachipinda kudzidzi vanhu. Unoreverera tu vanhu. Usachipinda kwabe munhu. Alright. Mwana wazotoda kutsvaga. Ini mambo yabhurugwa rave renyu. Reverangu. Kwanzi rave netsvina. Ini munogona kubvunza chero murume wangu kana ndichapedza andishandise bhuruku. Ari murume wacho. Aiwa kumapedza. Aiwa munopedza neuyu. Munhu ari kutotaurwa kunzi ndakarara naye mwana watete vangu. Ari. Angangoshanyiwa wabva kuharara ozoshanyira mukoma wake. Mukoma wake ndo? Ndeuyu. Uyu ndiye akarara nawe. Ivo. Aiwa ndiye ari kuda. Pamweni zvakaona zvinhu. Aiwa. Saka. Uri kuti chiita mwana? Kuti wangazive ndikumbonzwaudira uri kuti ochi. Unogona kupomerwa mukadzi wako zvausinga. Mukadzi wako ari kupomerwa kungo. Asiya bhuruku. Iwe uri kuti kudii? Chimunhu wacho anonzi akavata naye Ari. akaenda kwarara Mwana ari bakudi. mwana watete baba ndiye mukadzi wangu. Mwana watete? Ndiye mukadzi wangu. Iye mwana wacho. Oi. Uyu ndiye mukoma waiye padhumo wacho newatunza akavata mukadzi wangu. Uyu ndiwo amaya. Mari Uyu ndiarunda rao ndiwani. uyu handinganyepedza kuti pamwe vanogona kuti achiitawo samwe yangazoitawo zvinhu zvakadaro Aiwa pakanaka. Izvino nyaya iri pairi ndekuti tinofanira kuti munomuambire nemukadzi wako. Iwo mukadzi wako ukasiyana usinei nazvo haisi mhosva. Unogona kusinei nazvo. Saka iyo yako nemukadzi wako toibudika. Asi uyu chaari kurwadziwa nechebhurugwa. Aiwa uyu mhosva yake ndiye bhurugwa rake rakapinda. Ndimubabatata munyatsoritsanangurira kuti mai avo vamuri kuti vakahura pati inasata zvaitwa vakahura. Mukadzi wangu zvaakaita mukadzi wangu. Aka bhurugwa rake pandakariona mukadzi wangu. Akarijombora akanoita sei? Akanorwacha bhurugwa pandakazoona uyu the other day uyu mukadzi achiribvuma kuti bhurugwa rangu rumba rakasviba. Anditika ndo pandakabva ndaziva ava vanhu vaiva vari 2 ava
ndakabva ndaziva kuti uyu anorara nemukadzi wangu, mumwe wacho anorara neuyu, because zvakazoitika ndezvekuti muprista wamambo paakauya uku tichimurakidza akabvunza kuti ndiri kuda vanhu vakakwirana navo mumba umo, akabva atopiwa nhamba, ini handidzizive, akabva apiwa nhamba dzevanhu vakakwirana navo. Vakanditi hanzi ndipei nhamba dzevanhu vezvinhu zvamakaitana nazvo, ndikati handivazive vanhu vapi, zvikanzi vanhu vari kurehwa kunzi vave munyaya, ndobva ndavapa nhamba yake mwana watete wangu. Imi baba toda tsanangura kuti mai ava ipfambi nechepapi kuti dare riri kubatsirei. Ava mai ava mabhurugwa aya, maona mabhurugwa aya makalinga sei kuti muzoziva kuti ndiri uyu ndafamba so nyingi ndiye arara naava. Zvakaitika ndezvekudaisa. Inini kuti ndizive kuti ava vanhu ava vakarara vese varipo 200 ndakavaona vanhu ivava handiti, asi nhamba dzavo dzemafoni nenhingirikini handidzizive nokuti hadzivana ndika. Right, zvadaro so visemu vanhu ivava ndika ndo vanhu vakabudisa futi vakapa nhamba ava. Mukadzi mirai makavaona kupi? Ndiani? Vanhu ava kuti ndo vakarara nemudzimai wenyu uyu. Right, vanhu ava kurara nemudzimai wangu, the truth handidika pamberi paMwari handika ndepekuti handina kuvaona, asi mudzimai wangu munhu wakarara naye haana kuprotect, vakaita live zvokuti ini ndakafuma ndichita sei ndichirwara hazvina basa. Asi ndoda kuvumirana, asi uyu mukomana uyani aigara achiuya tisipo neshamwari yake pamba handidika. Saka zvakazoita kuti ndizoti ivo vari po2 ndivo vakarara nevakadzi vangu. Inyaya yekuti ndakazowana mabhurugwa 2 mumba mangu, 2 mabhurugwa mumba mangu, reuyu riri mubedroom mangu neremukadzi wangu raakazomhanya akanoita sei akanowacha. Mabhurugwa 2 iyaya akabva aita kuti musi wandakaramba kuenda kubasa ndika ava vanhu ava ndo vakandivinga vachindipa $, varipo 2 neshamwari yake. Ndo zvandakabva ndatongoziva kuti ava ndo vanhu varorara nemudzimai. Hai, yakaisiri siki yakadaro asi kuti ndingirike ndangotanga kungorwadziwa ndakaenda kuchipatara. Ndaita weight imwe yanga yakaita chiyelo chimwe chakaipa enhuwa zvisingatomboiti. Handizive, ndakangoenda hangu ndichingonotanga kuti nditestei because ndiri rinoitika anomongoziva munhu ndandisina kana mukadzi wangu anga asina. Pandakarara naye ndabva kumaini ndo zvakaitika. Musi wandaona mabhuku. Right, munhu wacho inini manje ndiri kufungidzira uyu ndiri kumufungidzira because iyeyu semunhu yeye ndiye paakabvunzwa uyu mukadzi akataura chokwadi chake kuti vanhu vakarara mumba make achitodza mupurisa ndinhingi akataura baba mashoko murume yakazosungwa ndakasungwa ndakavharirwa vachida bhurugwa baba vakanga vachindikukudzira vakandibatsira demo vachinditi ndokutema-tema uri kuita basa rekunyengera mukadzi wangu hama dzako. Ndobva ndatoenda kupolisi ndikanovasungisa because vaitonditi ndokupindira imomo ndeda kuvatsanangurira kuti aiwa zvinokuitika da vanitani ndokupindira imomo ndokutema-tema nedemo. Saka ndaifanira kunoripotawo kuitira kuti ndigare ndiri parisefu. Bhurugwa ndakatodzoswa nepolisi zvikanzi haisi kana proof because vakaenda ivo vakanondiripota vakati aba mafoshoro wangu proof ndeyekuti ndawana bhurugwa ivava. Ndobva ndadzoserwa bhurugwa zvikanzi haisi proof iyi yekuti makawana bhurugwa because mukadzi akatsanangura. Ndakatoridzosera zvikanzi zviri kwamuri muda unowacha muda unopisa zvikanzi haisi proof iyoyo yokuti ndivo vakaba zvinhu zvenyu. Ndangu handizivi nekuti ndo wangu wangu. Ina ndangu handizivi nekuti musiwo ndo wakabva tondidzinga kuti nda munhu. Ini zvezvo handisi kuziva iwo kuratidza. Avatwa mukadzi akatora ina ndinanga kutora kana bhurugwa kana kutora handina nokuti vangadhiwa vanga vanawo vaitofamba naro ava nemunhu vakaisa muplastic aiwa ina handinangu handingambombere ndawata nekuti panguva china vakatoti bhurugwa iyi vachiratidza muvanhu ndobva vatora bhurugwa rangu ndobva vatidzinga mumba ranga riri rangu ndobva vatondibudisa panze ndobva vatondisaitira zvanzi buda panebva panapa ndobva ndatobuda bva ndaenda. Ini zvese zvautotora zvekuti kuura handitobhukuti nekuti all the time ndenge ndinawo kubasa tinobuda pamba makuseni todzoka usiku tetinawo kubasa.
Ningirikini mambo chokwadi mambo ani ndechekuti vakadzi ava dai vasina kuhura dai vasina kundisungisa zvokuti vanditorere vakanditorera nechisimba. Aiwa kababa makasungiswa nemukadzi kwete vakadzi ava. Da vakandisungisa vese. Nemukadzi uyo. Vakandisungisa vese. Baba. Mamarai mangaranya kupa marinda nedini. Andina bvira ndakavinga ne. Vanhu vakakumangareka dava. Kutora mabhurugwa amukasa mu. Ni kutora mabhurugwa rake ndakatora ndichida kuti ndienderere kuna mambo. Vakanditorera vakanditorera nechisimba vakandisa mustocks. Ndichaida kuya naro bhurugwa iro nezvaranga riri kumapurisa vakatodyiwana rangasina kuwachwa kumapurisa kumapurisa zvakanzi namember in charge mapurisa ese unganai muno ndobva taungana namember in charge naofficer in charge zvakanzi izvo ambuya imimi bhurugwa renyu sei rakawanikwa mubedroom mangu naofficer in charge zvakanzi naambuya ava rabatanidzwa nemwana wangu inini achirisa mumba mubedroom mangu zvakanzi naofficer in charge bhurugwa racho rimbori kupi ndakandinaro muhomwe zvakanzi ngariswa ndobva ndabudisa bhurugwa reya ndobva rabviswa zvakanzi naofficer in charge mapurisa echikadzi vhurunyurai bhurugwa iri muisa ndobva bhurugwa ravhurunyurwa riya naofficer in charge riya zvakanzi nenovakadzi vaya zvakanzi izvo bhurugwa iri saka ambuya mimi muritaura kuti mimi bhurugwa irakabatanidzwa pawaya makutora iro bhurugwa rakasviba musatambe nesu ndobva ndadzorerwa indrangu ndakarisiya pawaya rakachena asi pamakatora mapurisa pandakazoenda mumapurisa rakaita sei rairatidzwa kuti rarakatodonha pasi rine zvimauswa ndobva pane zvinhuwo zvinenge zvakachena saka zvamupfuka baba zvogonaka zvakaitika mumba penyika ndezvekutoti pamwe ava mai ava vakapiwa accommodation nechikomba chisingatombori vafana vari kunzi vana vateta ava varigona ngaido vakapiwa accommodation naamai ava mumba menyika nemunhu wavo because uyu murume vari kunzi vana vateta vana vavo inzwai ngoma inini zvandiri kutaura the truth and kuti mukadzi wangu akabuda asina nharo pandakamudza kuti ibvisani nekuti bhurugwa rake iye mukadzi wangu inini ranga rakatodhakwa rakapukutiswa zvoti ndakamudza kuti ingoenda uno kwawakaita nezvinhu izvi haana kana kumboita nharo ndo futi zvakaitika pane mukadzi uyu achinzi vanhu vavakarara nawo tipe manhangirikini ndo pandakazonyatsoziva kutoti ndo pakabuda uyu ndikazati obviously ndiyaitorera nemukadzi wangu aripo ndo pandakabva ndatozviziva kuti uyu because ini ndandisingamuzive nhamba dzake handidzizive ramai vangu kuti vatenge muriwo mai vangu so ndokumbira kutaura vakuru vangu ndokumbira mundiregerewo ndikati ndakubuda murodi so kutanga kukaita nyaya iyi mai vangu vanogara vese pavanoenda vese avo baba vavo vakatanga vachiti mai vangu ava vanyengera mukadzi wake andima akabva ati uyu ada kutema mainini wangu vane demo vaitondisendera mameseji vachidudza kuti pane nyaya yatika panapa ine zita rako mukati baba ava vari kuti inini ndanyengera iwewe mukadzi wavo ende vada kunitema nedemo so vanga vari manhere inini ndiri kubasa kuevani ndikabva ndavati manje ndiri kure hapana zvandingambokwanisa kutiite ndinoya kumangwana makuseni ndasvika vandiexplaina nyaya ndakati munhu uyu munhu mukuru please munhu mukuru kwandiri by far ndakati munhu mukuru handizive kuti chii chikuitika mubrain make zvekuti akafunge such thing so the only thing yatofanira kuti tendei kuenda kupolice station takabva taenda takanoripota kupolice station takanoripota police station vakabva vasungwa handizive kuti vakataurana sei ndinoda kungozinzwa hangu kuti dhora rawakapava idhora remuriyo ramai vangu nimai vangu uchipa kumunhu wakataurira so aiwa vanogara vese so zvakaitika ndo ndakasvika ndichinoka pamba yeziuzva pandokosvika vanga vasipo papasina vanhu ndanoka pakabva pabuda baba ndakabva ndabvunza ndakati mainosi varime zvikanzi avapo ndikandokumbira umwe vape dhola iyi ndakabva ndabuda nava ndaenda ndaitenda kubasa anga ari masikati aiwa but still kana baba vakapiwa dhola chinzi ndirava risiri mukadzi wavo asi zvirikuitika kuitika zvinhu zvakaitika but hazvina umbozi hazvisi zvikamwa zvakaitika nanani zvakaitika sei mabhurugwa anangosanganisa but muona netsvina kuderwa mambo mburotaura mambo muona pandakavana pavakandisungisa vandisungisa kudaro vanhu vandagara mustocks handizvo
vaitaura ndiwane freedom yangu ndibudiswe mustokesand. Prophet wake akauya witness yacho inogona kutaura zvataura naprofeti yacho. Nangirikini akauya profeti yacho kuti uwane freedom ubude imomo mawakazarurwa ndika tipe bhurugwa ramai ava randoda kuti ndiende naro kuna mambo. Handiti saka ndakaramba nebhurugwa vakaritora nechisimba ndobva ndaenda kukoti. Ndaenda kukoti kuya ndakasungwa kudaro ndiri pausungu. Uyo akasvika achitaura kuti ndaida kumutyidzira nedemo ndichida kumurova ndichita sei takabvunzana. Ndakati handaimutyisidzira kana kuda murova because ndandine evidence nebhurugwa rake randakaona mumba mangu. Saka kumurova nyaya yangu yaibva yatoshayiwa vhani. Saka inini nenyaya yekuti ndandine bhurugwa rake randakaona mubedroom rangu pandoisa musoro ndakabva ndati handikumurove. Saka koti yakazoshedzera kuti why ningirikini sunungurai munhu uyu because vakaona kuti ningirikini bhurugwa rere raidiwa kukoti kuti why chii chakaitika kupolisi nebhurugwa kuti bhurugwa rinenge rakatorwa munhu zvodhibhiwa ningirikini ndokumasunungirirwa ndakaitwa nedare kuti vakaba bhurugwa randaifanira kuya mudare emukoti. Saka ndo masunungirirwa andakaita zvokutoti zvinhu izvozvi ningirikini zvinhu zviri clear zvazvo. But ningirikini baba kubhurugwa ndiri kuwana mhosva iriko pakubhurugwa asi haisi kuinenera kumukadzi wenyu. Pabhurugwa mhosva pairi kubuda iri clear iri kubuda pabhurugwa kuti bhurugwa remunhu arifanira kuwanikwa ari mumba menyu. Icho ndo chokwadi ichocho asi mhosva inenge iri kuna mai ava. Bhurugwa zvechokwadi bhurugwa kana rakapinda mumba menyu ramai ava iyo mhosva iri clear. Izwai mumambo nyandotaura ndi mukadzi wangu uyani andimadzi nditaura kuti mukadzi wangu bhurugwa rake rakatora akariwacha. Amuri kunzwa aiwa ndandisina bhurugwa rake. Handasina bhurugwa rake. Bhurugwa randakagara naro rakasenzeswa ndidya ndakabuda ndichinotora witness andi kuti aona ndidya mukadzi wangu atora bhurugwa akabva ndasi akabva anowacha bhurugwa abva awacha bhurugwa. Inini ndaizotora bhurugwa sei ini vandidzinga mumba usiku ndaizotora sei iyo vanga vandidzinga usiku. Imi pamakaenda kunotora witness mukadzi makamusiya kupi? Mukadzi anga aripo pamba. Ndati makamusiya kupi? Ndakamusiya ari pamba mumba. Mumba. Akatanga kubuda mumba imimi nemukadzi ndiani? Atanga kubuda ndini ndakamusiya mumba. Wozi ini ndaiziva chinhu chandaona chiripo panyaya iyi chekuti avo mai ava nemurume wavo havana zvavari kunetsana. Amene mambozona varivo vane umbowo kuti avo murume wavo ari kuti ari okay nezvimhuri yake haana problem ari kuti hazvingaiti kuti havangadana nehama namumanzisei. Saka kurava kuti mai avo murume wavo ari kuvachenesa kuti havana problem. Saka nyaya yakusara imine mukadzi wenyu asi bhurugwa rake mumba mangu mumba kushandisa imba yangu kushandisa imba yangu kuti isusu mhosva ine ava ndekuti vakaisa bhurugwa mumba menyu hamuzivi kuti zvinorevei chirogara kusachiure kana chishamiso hamuzivi kuti zvinodii kuti munhu anokusira bhurugwa rakashanda mumba menyu. Hazvinei nekuti toti vakahura kana tivakadii. Unogona kutora mushonga wokutotora unogona kuti mushonga wokutora vanhu. Saka chishamiso makawana mumba mangu ndo matira tingaita yechihure yairi kuramba kubuda imamuzoti rakaindira imba menyu papipo pamusami but imoona mambo zvinhu kana zviri clear saizvezvi handina ningirikini pakuzoti inini chinhu chakandisungisa inini inyaya yekuti ndakucomplaina kuti bhurugwa iri riri kutsvaga imba mangu. Bhurugwa rakawa remukadzi rakawanikwa mumba memuridzi sezvakaita murume wake ona bhurugwa rake riri mumba mangu inini handitya vozo. Nai baba makaona bhurugwa ririni? Bhurugwa iri hapane adheti muchirwayoke madheti vataurira nemadheti zvinhu zvakaitika last month papakuda kuvhara vana chikoro ndo pakaitika papakuda kuvhara vana chikoro vasati vavhara tingangoti pasara 3 days vachivhara. Makasungwa rini mushure mekunge maona bhurugwa? Ndakasungwa after
7 days. After 7 days. Imimi mune bhurugwa maida kuende pinaro. Bhurugwa iroro ndaitsvaga kwa Chief Mambo. Saka imimi makazoita 7 days mune bhurugwa musati maenda kwa Mambo. Zvakaitika ndezvokuti ndakapuwa manhamba ndakatosvika kwavanogerwa Mambo nditsvaga Mambo. Ndakanopuwa nhamba dzese, nhamba dzandaipuwa dzaMambo dzairamba. Ndo pandakazoudzwa kuti no, makaenda kuChegutu munonobetserwa. KuChegutu kuna Mambo. Makazoudzwa mushure mange masungwa. Ndakaudziwa nemushure manga ndasungwa nenhingiriki nevanhu vokuti munhu anokubetserai makaenda kuChegutu. Ndati makazoudzwa zvekuChegutu mushure mange masungwa here nemapurisa. ZvekuChegutu zvekuChegutu musi wandakawana bhurugwa ratwa ndi ndaitoda kutoti fairy day iro rani mangwana atoti zvekuChegutu makazoudzwa mushure mange masungwa here kana musati masungwa. Ndisati ndasungwa mukaregere kuya kuChegutu nebhurugwa iroro musati masungwa muinaro because makaita 7 days muinaro bhurugwa kemu. Ndakazobetserwa uyu ndiakandibetsera kuziva kuti kunoku ndokuna kunowanikwa Mambo ndasingazivi. Taitomboenda kuPittsend takatomboenda taitsvaga information yaMambo. Nyaya ine murume anoona ndakapariwa bado haisi kuburitsa because murume womukadzi uyu ari kutorambira mukadzi wake utanga lero akaitwa zvinhu zvakadini anoona kurava kuti pachavo vanenge vaitidi asi bhurugwa ravo raide imba miravo ndo pane nyaya. Plus iye uyu pakati uyu achibvunzwa mukadzi unzi vanhu vakarara umu ndianani, akataura mukadzi uyu akabva apa vanhu namba, vanhu vakararamba Mambo akataura iye pache zvake. Uyu mukadzi mupurisa mumwe akagara akabva atotaura akataura kuti inzwa baba muri mukoma wangu vakadzi uyu apindura rapi vakandibvunza akataura akapa nenhamba vari munyaya iyi vakatotaura sekudaro ndikati ina handivazivi vakati ayewa vanhu vari kurehwa ndobva ndatoshedza ndikati mwana watete vangu ndiye ari kupomerwa kunzi akarara nemukadzi wavo varipo 2 vakataura ndozvavabvunzwa kozi ava vakabvunzwa kuti vanhu vari kunzi vakarara nemukadzi uyu nevapi. Ndopane nyaya ipapo. Asi rinamanyangadzi kuti irwe mongosiya yakadaro imimi Mambo ngavachiningirira vakubatsire kuti munhu chiitiko hatinolipisa munhu nezvinhu zvakadaro. Bhurugwa remukadzi rinonowanikwa nepamubhedha womwe munhu. Ipapo ndopane nyaya ipapo. Totangira ipapo rakasvipa kuti mabhurugwa angonekini panhu pese pese anotoera muze mabhurugwa aniki pese pese but bhurugwa rinoonekwa mai panhu pantu vana vadiki vanozvazvibata mazvizva ravo ravo rakatonopolisi ave madzoka naimi amaimi maitwa nyaya kubatanidzwa kwehembe dzavo kangani hembe dzava dzibatanidzwa chiwemba meni vakambobatanidzwa sketi yangu vakatozvibvunza vakati ko sketi yangu yakaira ndobva ndati mire vana vatarise mba vatatarisa sketi yangu vataiwana avanozvizve vanga vasivonga kuti vakazosangana nebhurugwa. Saka musi wakabatanidzwa bhurugwa chii chimwe chakabatanidzwa pane nekuti ndaisiri mumwe vana vavo ndo vanga vasara nevana vavo ndo vanga vasara navo vanga vasara nevana vavo ndo vanga vasara navo kuti vavaitobuda kiyani nekuti kutozoita kuti vazosungiswa neavo vakatozonzi polisi vameizvavari kuti profeti ndo vakaita vabudise penda basi nekuti ava vakazobvunzonzi tipei nhamba dzehama yenyu yepedyo ndobva vatora nhamba bva vapa nhamba dzani dzaprofeti Nyampinga ava ndobva vavapa mangwana makusei ndobva wanzi zvonzo chiregedza tifonere profeti Nyampinga amene vavo ndo vakavapa nhamba dzaprofeti Nyampinga ndobva vafonera profeti Nyampinga anditi muprofita uyu anopinda chechi yeafrika yaprofeti vanga vasingadoti uyu zvaanopinda muprofeti chimuchechi maakani nyaya yake ibudiswe pajekerere vaida kuvanza nyaya yekuti yebhurugwa kuti uyu asapinde nyaya isauye kuno akanyangarisika rake chiitakaiti wakasvika wamusunzaro wokupa atimenzwa nyaya amai vakandituka then vandati ndipei nhamba zvevanhu vamakaita navo pombe ndobva vamundipa nhamba ndobva
pamusoro inini kudhanza vandakavatuka ina namatu vakauya mbwa vati handivita sainai ndobva ndavabvunza kuti nderei ndobva vanditi sainai muri kudiwa musati 24 kuchegutu ndobva ndasaina ava ndobva vatanga kuti uye kupi kuchegutu nevanhu vakasvirana navo nababa ava vepanext door vakatoshambisika vachizvinzwa vaenda ava baba ndobva vauya mbwa vandibvunza svikandiswa muri kunzi baba apa vangu vachita vachitanzizwa vakasvirana naye muina kuchegutu ndikati ini ndakasvirana naye ndatiripo here ini pamudhanzi inini munhu watina ndikasvirana naye ndiye upi ava baba vakadanzo muye kupolisi nemuti nemunhu vakasvirana naye same thing anatomboapindira nchidaro murume wangu aitovepo mupakatoterera vakandibvunza kuti hanzi ndipei nhamba dzevanhu vamakaita nazvo izvi ana kuvunza ndikati vanhu api vakanditi hanzi vanhu vamukunzi vakaita nazvo izvi vakazobudisa word rokuti izvi ndopa ndakati alright ndobva ndatovapa nhamba dzemwana watete wangu ndodzekadzanadzo so vakandifonera munhu akangofona pafoni pangu anno nhamba ndikabva ndati ndiani vakabva vataura zita hatisinzwanana zvikanzi uya pacbz izvezvi ndikati ndiani ndikati urufona pafoni pangu shamwari zvikanzi kwamambo ndikati kwamambo kupi ina handisi kuzoti chii chiri kuitika ndiri murimi ndikati kwamambo kupi chakana uchindida uya kwandiri because ifoni yangu number 1 kungotifonera kuti uya tisangane handikuzive you're just calling me from nowhere ndakabva avatotodropa foni ndopa yakangoperera so kuti tadzakavatuka those are my words yekuti iyo shamwari uri kundifonera so iyo vakati ndakuzoti ndinani but uri kunditi shamwari ndikati shamwari wafona pafoni pangu ndandikuona ndezvekuti uyu mukomana ane mukadzi wake uya newewo ari kurambira kuti ungambodiri kune vava asi kune vava unogona kuita zvako hama yakumira ari kuramba pamukadzi wake kuti muri hama nera isiri hama yako ndevava izvo saka apa pako nokudii kurambira asi hapasi kubuda kuti kana pane zvakaitika zvobude kuti zvakaitika nenzira ipi hazvipo asi pana mai vako manje ndopari kuita challenge kuti ravo rakazowanikwa mumba menyu ndozviri kugunun'una vapi rakasviba andokona manzwisa eramu maona pari kunetseka navo bhurugu renyu rakasviba papiro pavo ndikupaona hangu but bhurugwa rangu rakaita 2 days mumba mavo vakazotaura after 2 days kuti hanzi mune bhurugwa mumba mangu saka ndaibvunza mukadzi wavo ko vakati kuroona 2 days back ndaitoritsvagawo ndichitoti pamwe pana akabatinzara but ava vanoenda nemurume wokubasa hanhu akuvaona ipapo mambo uyu mukomana uyu wokundipa dhola akadii kuuya kumba akasvika kana ari munhu anga akachena anga asiri munhu ari kuuya kuzorara nemukadzi wangu kana kutaimira mukadzi wangu akadii kungouya straight akasvika akangosvika achinoka pamba pangu inini obva nditi dhola iri ndizopa mai apa akaupa inenzira akauya akasvika akamira papaseji akadarika dhore pamba paava akaramba rakamira ini mukadzi wangu ndandakamudza nhasi aubude inini handisi kuzobuda handiti ndakaramba ndiri mumba handitika saka uyu manje uyu mukomana mukadzi wangu ane nyaya dzaakaita dzakawanda ayo handisi kumufungira mukadzi ndokumbira kumbotaura mai avangapupure ini nava tisati ambotaura tese oro anyways iwewe uzama kuonesa iwe hawaitadza kuuya pahama yako weuda kuna hama yako asi wakasvika panhu pane munhu agara arifungira mukadzi wakewo mumwe wepfuma uri kuona ndobva pazowanikwa mabhurugu rehama yako rasararama but nai baba ava vana rume yavo iri papa vane rume yavo pamba kuti aizoita kuti varare menyu nechikomba chiyo vane rume ndo zvakandinetsa mambo ndo zvakaita kuti vandisungise ndichiti kwemi madii kupinda mumba menyu marara nemunhu wenyu mumba menyu bhoza vavai vari tutu ayo ndo mafungiro enyu amuna kuzviona handina kuzviona mafungiro asi zvekunzi uyu mwana wava munoziva ndakazviziva papaitika nyaya yebhurugwa pamwe nyaya yatingakutope mhosva mai ava ndekuti bhurugwa ravo rakasvika rakwamba mama saka uri kuti chii ngozi yechiurapa inonyazobuda
mambo inini nyaya iyo yamutaura ndo yandakafambira kuti wakashandisa bedroom rangu saka uri kudei paushiniro already mubhedha wangu ndakatokondema wakararira already ndakatokondema kurara msuzi kuti wakararira zvebhuruku iwe pamwakatokondema kuti bhuruku ravo wakagara nayo iwe mubvunzo uri kuti uri kudei iwe wakatadzirwa wauya kuna mambo uri kudei ukabatsirwa papi nyaya ndopatari yekuti madzimai ako vakaura haina umbovu yekuti vakaura haina umbovu tine umbovu webhuruku ravainaro kuti rakauya sei andiwanza difendi yavo rakabatanzikana nevanhu saka iwo kuti rauya nemakonzo kana kuti rauya neiwo zvauneinazvo kuti wakatsama saka uri kuda kuchenurwa nekuti nyaya ndopane nyaya vanofanira uri pamwe uri kudei vada uri pachii vanori pamwombe chaivo vanotori pamwombe chaivo nokuti bhurugu iro dai rakawanikwa mombe tozoipedzisa kumberi bozi uyo ari kumbena nebhuku nyaya yebhurugu atingamboiswererayo mambo abhadhare nyaya iripo ndekuti chakaitika zvacho kuna chakaitika ipapo mambo ari kubuda ka